Vana mai vedu vakaireperwa nyika iyi, vachikwirwa nemagindagori akanga achigara mumakomo kuti iwewe uzofamba nemotikari. 2020 wauri kuti wakasapota ZANU-PF 2020 kuswera zuro. Ko vana mai vedu vakatoitei kutorwira nyika yacho? Dai vakanga vasiri vana mai vedu vakairwira nyika, waizonoimba pamarari aaniwa wainoimba iwe. Piwa mota asirega kuwanza munamati. Amai vangu vanga vaine chinzvimbo muZANU-PF, vanga vakazodai. Iwe vana mai vedu vakainyengerwa nyika ishi. Dai vasina kuinyengerwa nyika ivana mai vedu, amai vako vangadai vasina kuwana chigaro muZANU-PF iwe. Chero iwe wacho kunoimba pamarari ungadai usina umboinoimba. Japreza, Sandra Ndevere, Sulumani vakapiwa mota, havana kana zvavakataurwa nezvematongerwo enyika. Vana mai vedu vane mabara mumakumbo, vana mai vedu vane mabara mumusoro munana baba vedu, kuti iwewe uzofamba nemota, vachipfurirwa kuti iwewe uzofamba nemota. Piwa mota asisiya mashoko ndo ataramba. Nyika iyi ine vanhu vakairwira vari kumaruzevha vari kufa nenzara. Saka kana wapiwa mota, muromo wako shaka, usataure zva 2020 kuswera zuro unozvi. Ko vakairwira vari kudyei? Vakairwira. Vana mai vedu vakanga vari kuko kutongogaro vachitsva nezuva vachidya maKFC. Havana chavakawana nanhasi, zvese zvavakapromiswa zvese is only empty promises. Iwewe yapano kuzochemera mota uchirasa kutaura kuti inini ndakasapota ZANU-PF, asingasapote ZANU-PF isakakuriramo isusu muZANU-PF. Tikazvarirwamo muZANU-PF. Asi hatitaure zvokuti hanzi nekuti iwe hausiro wega unosapota ZANU-PF iwe. Nyarara kuti zvauri kutaura izvo zvinotogumbura veri zhinji. Vanhu havakwanise chete kutaura chokwadi, but chokwadi chechiripo. Dzikama sekalazi iwewe. Kune vanhu vane ropa rakarasika, kune vanhu zvirema muzuva ranhasi vachifira nyika iyi. Iwe kana uchipiwa mota, piwa isiyo chance hazvinamboipa. Asi usataure kuti kubva 2020 ndichisapota musangano, akanga asingasapoti musangano ndiani? Vana mai vedu vakaifira, vana mai vedu vakarepwa makomo, vachibikira magindagori amusoro yavo nanhasi haina bvudzi. Dzikama sekalazi. Imimi sewiki neo manga muchafumurwa nemunhu uyu. Kufumurwa chaiko madhirenye ese anga achaburiswa pachena, magona mukatomutengera mota. Sewiki neo vaferefeti vakauya kumba kwenyu imimi. Kana mari yenyu isina chekuita nehurumende munofira mukatini. Imari rudzi inonzi haipere. Mari yangu haipere, inini haipere. Saka zvaisingapere muri kutadza nei kubatsira kana mushonga kuzvipatara. Endesai mushonga. Munoti machembere akarwa hondo varapwe mahara. Pane kuswera muchipa mboko idzi ningirikini. Mboko dzichiri kugona kushava. Ndo dzamunoramba muchipa. Muchipa mari, muchipa mari. Vana mai vedu, vana mbuye vedu, vana baba vedu, vana sekuru vedu vakairwira nyika iyi. Vachishaiwa mishonga kuzvipatara. Itai mushe imimi sewiki neo. Itai semunhu anonamata. Musade kufadza vana tarubva ava. Havana zvavanobatsira. Hapana wamuri kumbofadza kana wani. Hapana wamuri kufadza. Dai vana mai vedu vasina kuirwira nyika iyi naimi sewiki neo. Mungadai nhasi murimo here muofisini? Mungadai here nhasi muchipanana mota here? Kuzvitonga kuzere kungadai kuripo here? Saka kana muchipanana mota, motanga kutaura kuti ZANU-PF huchi. ZANU-PF huchi, asi huchi kwamuri mimi mbavha dziri kumusoro ikokoko dzine access yekuba. Not everyone wamungade kuudza imimi kuti ZANU-PF huchi. Hakuna chinonzi ZANU-PF huchi kana vanhu vachifira muzvipatara nekushayiwa mishonga. Kana vana vechikoro vachidzingwa zuva nezuva dzimwe nyika vana rudzi dzamahara. Kana zvirema zvichifamba zvipema mumabhazi. Makambona chirema cheJoni chichipema here? KuSouth Africa sewiki neo munoenda South Africa. Makambona chirema nemapofu kuSouth Africa vachifamba mumabhazi. Asi zvese izvozvo moti kwanzi Zimbabwe huchi. Imimi kana muine mari imimi ndeyenyu. Varume vemuZimbabwe vanoti vachapera vese kuita ngochani dzawiki neo. Kuti vachapera vese vachita ngochani vese. Nenyaya yekuda kuombera kudai. Unoona vanhu vanosvikira pakukuza mukadzi wawiki neo kuti mukoma wiki neo. Aiwa imimi mune mukadzi simbi, mukoma wiki neo. Saka vaive vaiti imimi makaba mari yemasola, mukaba mari yezvakati nezvakati vachanyarira kupi. Hakuna anombonyara asi tinaonya tese nenzara. Ndozvazvakanakira. Tinaonya. Apo munhu wacho ari kukomenda izvozvo zvari muromo wake uyu wakachena kuti mbwa.
ashaye kana vhasirini kana kudyawo muriwo nemafuta kuti muromo uyu ununire. Haana kana plan, haana kana option izvezvi, asi anoenda kunoombera kudai so kuti asachafongora kuti aisiwa naWicknell. Varume vemuZimbabwe dai mafa mese, kwasara vakadzi chete muno muZimbabwe. Amuna varume muZimbabwe wakungofunga ungochani chete. Ungochani chete ndo wavakufunga. Yeye tinouraiwa, yeye tikazodai, asi munouraiwa asi pamwe pacho taurai chokwadi. Hatina kuti ngatibvisei baba muofisi, asi ngatitaurei chokwadi tive nekodzero. Ndosaka takanzi isu tava nekuzvitonga kuzere, haisisiri nyika yevarungu iyi. Musabvundutsirwe nyika ino yaisisiri nyika yevarungu. Vhundutsirwai muchivhunduka nekuti muri magwara, asi sometimes chokwadi ngachitaurwe. Vese vana sekalazi kamwana kazuraka. Kana uswere kechitaura kuti hanzi inini kubva 2020 kuswera zuro uyu. Ndo wanoda kuti udzira pana pesu kuti hanzi inini ndakanga nichisupporta ZANU-PF 2020. Mota idzi dzakangonzi Wicknell ane mazimari. Ndiye ari kusponsor vanhu mota. Asi nenyaya yekuti sekalazi akazorwadziwa, akazotanga kutaura zveZANU-PF. Ndosaka ndichiti imimi sekalazi mimi makatogona mukapuwa mota tanga tichizvirira pano.